Mr. Clinton. Where? Yes, man. Straight out of China. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Yeah. Sukuoneka because aiwa tenda kune vese vakatibatsira kuti ndikwanise kutenga masira. Right. Basa izvi ndezvebasa izvi bwana. Yeah. Zvinhu zvacho takatengera kunoko. Zvikuoneka kuti zvanzi akaita kusunga kuratidza zvabva kure. Yeah. Tenga pachaika. Yes, man. Mushinu. Mushinu mfano. Yeah. Mushinu basa mfano. Mushini mfano. Yeah, man. Mushinu. Inonzi crossover. Transfer per sound system. Ndio yatochunisa uchi. For sound quality. One. My cables, Yes. my cables. The brand new mixer. I'm 2.5. Church to pin drag my wedding trail. Yeah, man. Straight out of China. Yeah, man. Brand new thing, bro. This is a mixer. Yeah, man. Brand new. Wanyasi. Nyazo vurira. Mshini muombe bro. Yeah. Mshini muombe. Brand new mixer. My headphones are always at the bar. Suppose you don't control. Like I put control and that thing. Yeah, bola. Basa mfano. Another pair of my headphones. Sasa angu ya Right. Yeah. Ichi manje ndo chinopedza kupedza manje. Ichi crown amplifier. Ayo ndo mushini muombe cheo. Yeah. Ayo mushini zokuti mfano wangu level racho mawani. Amawambe yamda. Ndaseta mawani. Yeah. Level ndaseta mawani mfano. Totenda kune vese vandibatsira pakutanga kusvika izvezvi zvinhu zvasvika pa10. Totenda kune munhu wese vese vakandisapota zvinhu zvangu zvokufamba bho. Saka chiuramba chingoenderera mberi asati aguma pane zvimwe zvinhu zvakuda kuzosota futi pamberi apa. Totenga tounza futi kuZimbabwe. Saka ndotenda kuna vanhu vese vakandibatsira from day 1 up to now. Ni vachazondibatsira totenda. Yeah, man. Ndo yafukuita kunoko investment pano chinhu chinokwanisa kuishandisa for more than 5 years. Shanda ichitora gauro wese. Yeah, man. Shanda ayo mushini muombe. Ndikuno ndakatendera town yese ndakautsvaga mushini uyu ndakaushaya. Yeah. Saka thank you so much to everyone. We support.